New Testament setup kana matino kemuna anonzi mukristo kakasiana nerwendo rwaifamba majuda vachinamata mwari isu takauya nekuda kwenyasha Jesu waenda pamuchinji kwadeura ropa tagamuchira muJesu Kristu mwari kwakuti gamuchira saka hatigone kumira neright yekugona kwedu nokuti we all fall short of the glory of God. Whether unomira mira zvakadii kana pasina Jesu, you cannot qualify. Qualification yekunzi muKristu is because of Christ. Without Christ, you cannot be a Christian. Kristu ndi Jesu akaenda pamuchinji kwakadeura ropa yokatenda mari. Saka qualification yako iri mari. Saka ukawana problem. Hausisina right kana kuti need yekumbe explainer. Kugona kwako usingade kutenda zvaaka kugonera kuti achikontinya zvafana nekuda iso New Testament kana munhu agamuchira Jesu haasi munhu ari kutsvaga kudiwa namwari munhu akatoziva kuti anodiwa saka akauya nokuti mwari vakada nyika nokudaro vakaipa mwanakomana wavo Jesu kureva kuti chakatotanga kuitika kudiwa kwako iwewe namwari wacho saka iwewe kana wauya kuzonamata hausi kutsvaga kudiwa uri kuya kuzoita rudaviro murudo rwamwari wacho anotokuda sana imwe nguva ndaiudza vanhu ndikati prayer hakusi kutsvetera mwari kuti mwari ane right mwari agara ari right nomata zvako iwewe hazvisi right kana zvangu ah munoziva here kuti mwari vakarurama ini ndichidana nenzara avambofa vakachinja nokuti zvangu zvachinja saka pandinopinda muprayer kana ndatumwa nemasituations angu ndinogona kufungidzira kuti mwari wofuta haana kumira mushe anofanirwa kutomira mira kuona nyaya yangu yet mwari agara akanaka God will never change prayer ikommunication yevanhu vanotodanana rekandipandipataurechidaso nokuti pane imwe tsamba inoti munamato wasakarurama unonyangadza Jehovha rodo sakarurama anonamata kuita munamato prayer bati kudenga unosvika unongosvika uri chinyangadzo kwete safe quest kureva kuti prayer it's meant for those who are already in relationship kukurukura prayer e communication e dialogue hakusi kutsveterana kuti mumwe ave right iye assurance yekuti ndikutona matamwari wacho ari right prayer hakusi kuti dai mwari achinja aita zvakadai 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 God will never change men must change to follow the works of God or the word of God haugone kubuditsa hove mumvura kana yakuvara woibatsira iri panze no matter you are a specialist uchitopedza kuibatsira uchidzorera mumvura inofloat why iloo yehove kuti inofanirwa kurarama iri mumvura saka chinoiwana kana rubatsiro runoda kuinga hove runotofanirwa kuiwanira kumvura kwacho ndo life yemunhu anonzi mukristu outside the word of God even munhu anonzi profita wemandiriri haakukwanise kana usingade mwari let me show you this nokuti tasvika mutime yekuti people they substitute the word and they love power let me tell you the truth you cannot have the real power of God excluding the word of God in your lifestyle haugone kufamba musimba ramwari usina shoko ramwari it's impossible hove ikangobuda mumvura nomata kudenga kuna mwari inofa mwari ariko nokuti mwari ndiye akada kuti hove irarame iri mumvura ichoisi yamwari kwete hove mwari akasika mvura and he commanded the waters to bring forth fish ndi mwari ari kuda kuti hove irarame iri mumvura saka whatever chinodiwa nehove chinofanirwa kuwanikwa mumvura
ikabuda mumvura kana ikaita very good prayer ye breakthrough kana ikawana breakthrough yacho it will die outside the word of God. A man cannot live. Who is the word? Jesus Christ is the word. Regani tsoke ndidaiso. Ndauri pane pamwe. Vanhu vano kuti tiri mumweya. Kupinda mumweya hakuna kuipa. But type upi womweya. Bible inoti namatai mumweya nemuzvokwadi. Kuda kuti mweya wacho unenge uri wechokwadi futi. Kuti muende kuzvokwadi chaiyo. Kureva kuti mukaenda kumweya usiriwo. Munoenda kune chamunofunga kuti ichokwadi chisiricho. Anonamatwa mumweya nemuzvokwadi. In spirit and truth. The truth ishoko ramwari. But let me go deeper. Kana ndichiti the truth ishoko. Hazvireva kuti ukabata Bhaibheri. Ukaverenga kuti Zakeo mupfupi. Woti right ndazoverenga. The truth. The truth is revelation. Inobuda mushoko racho. Nokuti nyaya uchiona. Chero munhu asingana mata anotoverenga akazvinzwawo. Nanga ikatenga Bhaibheri inotoverengawo. Inenge isingaverenge chokwadi. Inenge ichiverenga zvakanyorwa. Chokwadi chakavanzwa muspiriti yacho yakutuma kuverenga. Saka uchiona haugone kuverenga usina mweya wamwari ukanzwa nyaya yamwari. It's impossible. Munhu akagona chindevere haite mundevere. Anoita munhu akwanisa chindevere. Chinonzi muKristu inecha kwete tsika. Bhati zvaunenge wava. Nokuti tine vanhu vaakugona zvinoitwa kuchechi. Bhati vasati vava chechi yacho inopinda mwari. Bhaibheri rangu rinoti miviri yedu itemberi yaJehovha. Saka tine vanhu vari kugona tsika dzacho. Kupanopa, kuimba anoimba, kunzwisa anonzwisisa. Hausati wasangana nemunhu here iwewe. Wekuti akakubatsira, unotomubvunza kuti saka munopinda ipi. Otokuti handina mati. Anenge aita zvokuti anofanira kunge achipinda samwe. But haapinde. Kureva kuti tsika dzacho kune vanogona kutodzikwanisa dzekuchesha. But he is not yet a believer. But he can behave as if he is one. Kuva muKristu chii? Nikodhimasi akauya kuna Jesu usiku. Zvikanzi mabasa amuri kuita esa. Shuwa makabva kuna Mwari. Zvikanzi naJesu statement yekutanga kwauri iwewe. You must be born again. Ah! Nikodhimasi is a teacher kwa Israel. Mudzidzisi. But anopiwa statement inenge inoudzwa chero auya. No matter the level, no matter the rank. Kana uri ku wrong side, the first stage, you must be born again. No matter uri doctor atende uka, au jambe this stage, you must be born again. Nema degree say wayo, uka saita sinner's prayer, uka joina nokuti you can speak the prayer, you can know the Bible. Auna zvauri kuita. Nicodemus was a teacher, but he was told to be born again. Aigonongonza wamu, onozvarira. Takuita tese. No. It's not out of common sense. It's out of total surrender to the Spirit of God. Nokuti nzwai hama. Kunamata kuita zvinoda Mwari. Ndokunge una mwari wacho kuti uzvikwanise. Human nature cannot do. Paulonzi, you are born again. You are now born of the Spirit of God. Hausisiri munhu wenyama. Wa munhu wemweya nenyama. Let me give an example. Baba mutiregere zvatokutadzira. Sekuregerera kwatinoita kunotitadzira. It's good to say, it's easy to say it. But kuregerera vanokutadzira, it's not easy. Asi kukumbira kuti Mwari vakuregerere, it's easy. Why? God can handle forgiveness.
Why? God is a spirit. You cannot start to a spirit who is born again. You cannot handle it. That's why vadzidzi vasativa nemweya muchene vasativa enda kuapa rumbane chapter 2 vakaenda kuna Jesus kanzi ko hama yangu ikanditadzira inganditadzire kangani ndichiregerera vaitoda mafigures vanga vasingade kuregerera vaida kudzwa namba inoregerereka vadzidzi kwete zvidhakwa ana apostle Peter vaida namba kuti unotadziwa kangani zvinotokuratidza izvozvo izvi kuti kana usiri born of the spirit of God forgiveness kwauri ungatoisa munumbering category it's not your nature ungatopota uchiverengera munhu kuti unenge wakunyanya ndakambokuregerera unenge wakunyanya why uchiri kuma numbers nokuti hauna the nature of God. Joseph akaregerera koma wake. Why? Simple. The spirit of God was with Joseph. Mubanana kana ukaunamatira kana ukaudira anointing oil haubereki maorange. Chikonzero mubanana. Simple. Chikristu chikasatangira pa nature yemunhu kuti achinje. Kugona kuita zvinoitwa nemakristu hakukuite mukristu because it's a matter of your nature. Iye Jesu achida kuya panyika Bhaibheri rinoti the word became flesh. There was a transformation for him to do the will of the Father. Kuti Jesu agone kuenda pamuchinjikwa akatotanga achinja iye. The word became flesh. Kureva kuti chese chaunoda unofanwa kuziva nature yechinhu chacho so you become like the thing to attract it. Bhaibheri rinobva rati kuna Genesis chisikwa chese Mwari pavaisika a seed will produce after its own kind. Mbeu inobereka maringe zvairi. Mombe yobereka mombe, mbudzi yobereka mbudzi. Ukadyara chibage wokohwa chibage. Ilo yeseed. Kureva kuti you cannot prophesy mangoes kana wakabata a seed of maize. That prophecy will never come to pass. Why? The seed is more powerful than the word you are saying. Ukatakura mbeu yemae yechibake ukatanga kuprofita mangu no matter watsanya wanamata zvakadii mashoko haadarike mbeu yakabata. Yes. Kureva kuti minamato yako haisiye ine nyaya nokuti unonamata musha. Chiri kuita kuti ushaye maresults kuminamato yakanaka kudaro haasi mashoko, itype yemunhu. Munamato waakarurama unofadza Jehovha, kwete munamato wakanaka kana kuti munamato unonakidza. Munamato we akarurama unofadza Jehovha. The prayer of a righteous man. Kureva kuti type iri kuita prayer inopindira pa prayer iri kuita prayer. Quarter mashoko unotaura, three quarters kararamiro kaunoita. Matthew 6 verse 6 note kana maa kunyengetera mopinda mumba movhara dhoo Mwari vanoona vachakukomborerai, kwete vanonzwa. Kana maa kunyengetera mapinda mumba mavhara dhoo. Matthew 6 verse 6 Mwari vanoona kwete vanonzwa vachakukomborerai. Kuti zvawakutaura iwewe ikota, three quarters inopusha Mwari wacho for the answer in character. Chikristu haasi mashoko mabasa. Rekaunzu. Mabasa ane simba kudarika mashoko. Mupurisa akamira apa iwe une wakabata zandombanja unoisa muhomwe
asina kukuta ndidimbanji basara ke rino minister kudarika mashoko bati kana pasina mpulisa akamira munhu wozvakakati bajati ide chaita kuti iye ataure aziva kuti hapana mabasa ari kutaura yes. So whenever you want results in prayer, it's not in that closet. Ah, mu closet muwe mauno taura mashoko akanaka ndima request anozvidai anozvidai ikota. Let me give you another hint of prayer. Peter bakati kuna Jesu kana muri imi nditenderei ndimbofambawo pamvura. Peter muridzwe bhoti akatomborikumbirwa bhoti rori naJesu but pane musi waakakumbira kubudawo mubhoti kuti afambe pamvura, kureva kuti kune imwe levo yepureya iyi maringe maonero aunoitawo mwari wako mukuita kwake. Hapana pakambotsvaya Pita je asati amboona Jesu kuti ava tambofamba. Ahana, kureva kuti imwe prayer life inolimitwa nemaziviro aunoitawo mwari wacho waunonamata. Unozomukumbira sei kufamba pamvura iwo uchingomuziva achikukumbira bhoti? Kusvika iye ambofambawo ndopaunoti takuitawo maprayer request ekufamba. Problem yedu, we play with words, we don't pray the word. Let me explain. Prayer hakusi kutamba nemashoko, prayer kutaura shoko. Mwari muranda weshoko rake, zvinoreva kudai. So Mwari vari pachigaro chavo vakatuma shoko ravo, haridzokere kwavari risina kuzadzikisa chavakaritumira. Right, chatiinacho kuno chakatumwa Jehovha is the word of God. So the God is on the throne. Kuno kuti neword, shoko rinofanirwa kudzoka kuna Mwari kana razadzikisa charakatumira. Saka munhu ari kuno akatanga kutumirawo mashoko yatoera, nokuti ari kunowo akatumirawo chi? Ari kuno ndiye akatanga kuvapo, akaziva nhamo dzichauya, ndokubva adzikompaira dzese akadziona kuti pana Jesu adzidarike, kwaakutipa Jesu kuti uyo mukomana is the word. Saka mashoko kana akuya kuna Mwari asina kubatana neshoko, hazviite kuti iye aite answer back. Why? Mwari muranda. That's why Abraham paakabata mwana wake akaisa paautaji, haana kundicheuka paakagadzika mwana kusvika abata banga adai.